Ay, my champion, ay, my champion. Mas gracias, kwese kwamuri. I'm not happy about the ZRP. Now, as a police, travota, nurse, charitika ndeche kuti isusu taka transferwa from our center. Saka masenda taka transferwa tikatsvetwa. Saka kuti ucha transfera kuti uchiuya uvhotere koko was too late. So tapuwa zvakaita postal letter zvakati kuteserwa. Zvinenge zvakatonyorwa zita rako. Isusu kumasvingo. Ndokwatanga tichifanira kunge tichivhotera masvingo eBank. But I shocked from my MP members. MP members, what I found now, what I found now, what I'm asking for, AB, Martin Murray. And the chief Tarira Papalon, Tawana, Kumsoros, or go to Tangatanga, Pane Ume Munakai Silva, we fake Akanzi Munir. So, when I change it, I kumbira information in tendering. Vanhu vazhinji vanogona kuvhiringika nekuti Ramatini Mureri riri kuzasi kwokupedzisira kuzasi zasi ndokwariri our MP ngofumasvingo eBay. Saka tavhota vanhu vamwari nau ndikugwadziwa nekuti pasina option nekuti waitoti paunosubmita uchitovhurwa ndinokwadzi ndini ingavhotera. Saka mapurisa ose kati kuti mapurisa ose akanga transferwa pamastation aifanira kuvhotesera ari ndavhotera ruling party to protect our job party nekurwadziwa as a citizen. Saka ndaikumbirisa vanhu kutoti information ndayatenderwa kuitira kuti pana MP but kuma MP edu tanga tine kodzero yekuti tinovhotera watichida. Tasikwanisawo kuvhotera MP yeye Mureri but tachikumbirisawo kuti vanhu vate information itenderere vanhu vazive kuzita raMP kwariri riri kwekupedzisira pedzisira Mureri. Vanogona kuvhiringika neri kutanga riri kuti Muneri riri patopu asi tarwadziwa nemaumiro akaita nyika yedu. Tavhoterawo ruling party. Saka taitokumbirisawo kuti nyika iperere patiri vanhu ngatichiti vamwe vachivhota namba yakawanda ichivhoterawo TCC zvekuti nanhasi mapurisa ese atavhota nawo tiri kurwadziwa. Information idai yatenderera zvikuru sei mumasvingo kana kwese kwamuri maMP enyu vanhu ngavanyatsoziva zita chairo chairo remunhu nekuti vari kunoisa zita rinovhiringa rinoiswa pekutanga renyu ramuno ramaji ramunobuda racho rinoiswa kwekupedzisira. Saka ukanguva neconfusion ukatarira it first ukangotarira ukangofunga kuti mapronounsira waita nezvauri kuona zvinofanana tinorasika. Saka ndokumbirisawo kuti ifambe mazuva acho asvika. So now ndanditombokonfirma kuti ndikakwanisa kuwana namba dza MP Mureri. Saka ndichazama kukonfirma mukati mezuva ramangwana kuti zvichibvira pamazuva mashomo asara avari kuita makambeni ngavachiudza vanhu chaizvo nekuti ZRP inobira. ZRP inobira ndabvuma nhasi ndabvuma. Saka ndotenda muurare zvakanaka tichazama kuti vanhu vazive pekuvhoterawo nekuti isu tamanikidzwa patatisingadi papo panga pasina option nekuti waingunoonekwa kunzi nhingi nekuti vakatoisa mazita unotouya zita rako rine panondi yaro kuti paunoisa max ako ukuzwa ndinhingi avhotawo. Saka ada kuti vasara tivhotere pakanaka nyika ishanduke. Tatenda.